Getarno sumuka bupapasi kubudirira ndoda azizvirizasi tazvichindarini sandiri nhasi saka ndikajoga amukusafuratira geto rangu pageto pakazara neumarohwa mundichengetere geto rangu baba muri mwarasinganyadzise chipo chamakandipa chisarasise hamane shamwari dzingaibvise baba mukuru wandoda kundibvise prufu kana mwari watetera chokwadi wachoonerera kufuma kuna zera kusaka atakakudzera handinodinirondo ndikekani hivo ndinodakapisa handivhimike aiwa indine handikunike varitaingwara iputike ndichiti ndapiwa chaini hati chini pana ndinobva ane hwini tichifana kadiki kawanda mugadheni sekendi zvakukule rangu kana kawanda mugadheni wapedza tokupiwawo trofi rangu kulevhu rangu fashe zvangu hola mfana uri kuti kuda kamufana kahwina trofi kai kari kupi mfana hwina trofi mudiki ari kupi ari kupi mfana hwina trofi wona tichifana inini ukamutya iwatora trofi yacho aiwa handina kuira wakaona mfana hwina trofi kozi mabara angu inini ndakamupfura nawo anogona kutofira passport pizza and chicken bundle. Alright, tipo pizza bro, one of our one pizza. One freestyle is off. What's freestyle? Ngwere diki. Let's go. Dichiti, diri kudangumo. Yafino. Akuka. Diri kuna mukobe. Diri muobe. Tati uobe. Amelo tati maruobe. Mafuku temu. Twaita kukarima temu. Chivana nechine chemu. Tati, dichiti. Tati na kikapa speaker. Handisi kutotauro. Iso, sekumika. Ati mwamere mwako. Abati. Kinene karo nduna trophy langu. Udare. Mfana wangu. Trophy ga unoitora kune munhu aihwina. Ndomudaidza womutya woitora. Aiwa. Ndataura kuti inini mabara ndinawo. Ndakapfura anofira passport. Ende anogona kutonopasa apa. Azokwanise kuamuka. Aiwa trophy yauri kuda tirikupa nhasi mfana. Kana uchinda you have to earn it. Kana uchinda ndodaidza kamufana kaikai. Wakatorera trophy pastage bana. Ngatimwambire maoko. Ngatimwambire maoko. Right.